Izvo ndakatarisa mativi mana ese pandaona kuti zvinhu zvose zvakaoma pakuti ndaiwana mudzimai akufanira kunge achienda kuleba apa muhomwe mumba makaderera. Cletus mhosva yakapara ndestock theft. Kana ndichiti stock theft ndoda kuti nini kutora chipfuwo chemunhu zvisina tendero chaunenge wakatora ndo inenge ichinzi stock theft yandinotaura zvine zvayo. Apa stock theft yandakatora to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi reZimbabwe ndinovimba muri kufara kwese kwamuri koko ndichikuchingamidzai pano paSly Media TV muchirongwa chedu Home Away from Home. Kune vachangotibata chirongwa chatinoenda nacho chatinenge takapinda mumajeri akasiyana siyana tichitaurawo nevasungwa tichinzwa kuti imhosva ipi yakaparika uyezve nemararamiro avo ari kuita muusungwa. Ndofunga vazhinji venyu maiva nenyaya dzamaiudzanaka ikoko kuti kujeri kunodyiwa sadza rine simendi kujeri hakuna zvinoitika, asi ndekuda kwechirongwa ichi ndinoona kuti vamwe venyu maakuziva kuti aiwa kujera hakusi kupera kweupenyu, asi munhu anotovandudzika. Mumwe anotobuda akugona akuenda kuchikoro agona kuenda kugadzira motikari. Ndosaka tichiva nechirongwa chino kuti tikuonesewo zvinoitika mukati memajeri. Saka nhasi ndasvika pamutoko prison pandaona mukana wekutaura nemukomana anonzi Cletus Agwarada ane makore 27 years kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuzoti mukomana uyu azenge ari mukati meusungwa. Ndinokuchingamidza Cletus. Ndikuchingamidza mama. Ndiripa makadiwa mama. Alright. Ndofunga wadiwa watariri neniwo nekuti neniwo ndiyandida kutoinzwa. Tikada kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti Cletus mukomana 27 years panguva ino ari muusungwa. Chokwadi. Cletus mhosva yakapara ndestock theft. Kana ndichiti stock theft ndoda kuti nini kutora chipfuwo chemunhu zvisina tendero chaunenge wakatora ndo inenge ichinzi stock theft yandinotaura zvine zvayo. Apa stock theft yandakatora imombe ndo mhosva yandakapara. Chakaitika kuti ndizotora mombe iyi izvokuti ndakatarisa mativi mana ese pandaona kuti zvinhu zvose zvakaoma pakuti ndaiwa nemudzimai wandaiva naye panguva imwe chete ndaiwa nekambani yandaishandira inonzi M&M Mining Company. Ndaita zvekuvaka ikoko zveconstruction. Takatora time satatambira mari zvinhu zvanga kungonetsa. Apa mudzimai akufanira kunge achienda kuleba apa muhomwe mumba makaderera. Kanyatsoona kuti plani ndeipi. Zvisinei mukufamba mukati menzira ndakamboda kusangana nemunhu ainge achitaura nyaya yake kuti akuda mombe. Ndokuzvibvunza ndega ndikati but apa ndibudirire apa ndikatora mombe iyi zviri fast. Mombe iyi regeni ngomutora ichi ndikuda kungodawo 150. Zvekuti zvinhu zvacho zvakasina kumborongeka maitira ndakazviita. Ndipo ndakangokalkuleta mupfungwa wangu ndikati aiwa zvinoita. Regeni ngotora mombe iyi ndinomutengesera. Ndakaona anotora mombe iyi pamba pemunhu. Nguva ndatotaimawo but hana yairova mukuita izvi. Zvaiva zvitsva kwandiri ndisana mbozviita. Asi chandaida mari yekuti ndiende inini kuzinga chinobatsira mudzimai wangu yekuti tirarame sezvo zvinhu zvakaoma. Andaimboziva kuti zvinhu zvandiri kuita zvakaipa. Ndakanotora mombe pamba pemunhu ndichibva ndati nayo kunoenda kuna bhaya uya aida mombe. Asi zvazvakazongoita ndezvokuti hatina kucommunicata musi wandakatora mombe iyi kuti shamwari ndakuuya nemombe. Ndakangoenda zvekungoendawo apa paiva nedistance kuenda kumba kwemunhu iyeye. Ndakasvika pamba pake ndikawana asipo. Ndakanoka panext door ndikanzi munhu iyeye akabuda nezuro achiti ari kuenda kumakaa but handizive kuti achadzoka here kana kuti kwete.
pane nzvimbo yakadaro ndokubva taita plan ngatimufonere tamufonera nai shamwari uri papi tisu vakomana vemombe yako iyaya ndaiva nemumwe wangu tiri vaviri mukomana akati hamusiri maona sangana naye here pakadai nditori munzira kuenda kumasvingo izvezvi hasana tombosvika kwandiri kuenda kana ndadzoka ndichazokuonai ipapo tingadai takanyumwa but takatadza kunyumwa nemumwe wangu ndokubva tati shamwari ngatidzoke hapasina chekuita zvinhu zvakaoma zvakare kudaro ndini mupfungwa mangu ndaingofunga kuti saka ndichaita sei kana dhirira zvararamba kubudirira kudai chii chiri kumbonyatsa kuomesa zvinhu panguva ino takati mumwe wangu ndokubva nditi shamwari mombe ngatingoisiye iende ini ndikamuti maya mombe yatingaisiye taitora kumba kwayo touya kuisiya kunoku hazviti apa tinenge taita usinye time 7 ngatingodzokerera nemombe iyi kana tabuda tonoisiya usaidi kumba kwayo yodzokera zvayo kumba kwayo tisu toita zvimwe zviro zvatingaite mumwe wangu ndikuchiona ndakamukurira ndokubva apa ndaiziva kuti ndokuti tonotisungiseko takabva tanoti ngandi takafamba takutodzokera hapasina komwe kokuenda nekuti mombe ingatengesa kunge mavheji but ini zvaiva mupfungwa mangu chete mumwe wangu aitwa neplan yekutotengesa mombe tafamba pane imwe patakanomirawo ndokubva nditi shamwari ngatimbomire panapa izvi zvinhu zviri kuitika zvika zvinenge zvinonyatsomira zvakanaka handitombonoshandirwe namadzimai avo vamwe vengotsuku apa tanga tabva kunovimbisana kuti ngatisaite zvekupikisana kana tichifamba zvinotikonzeresa zvakaipa tikati alright ndikati handingamupikise mumwe wangu tashuwa takanoshandirwa paipai ndo patakabva tangozosungirwa ipapo nekuda kwekuti pane mumwe bhaya wepanzvimbo iyo yatanga tasvika akanotsvagwa nemumwe wangu ini ndasara ndiripo pamadzimai waya iye bva anotsvaga bhaya we kuuya kwabhaya akamubvunza kuti mombe ine matsamba here zvikanzi mombe iyi ine matsamba apa achinyeba ndokubva bhaya auya achiti ari kuuya kuzoona mombe ine matsamba reke ndiona mombe yacho ndigoibhadhara achinosvika paya ndopa akazondiona ndangomira pamombe ya nekuti ndandazoona kuti mumwe wangu aenda kupi rege ndiende pane mombe iripo ko mumwe wangu ari kupi hapana ndisi kumoya ndiripa ndikuona kuti bhaiki riri kunosvika paya iye akakerwa pamashure akunosvika patiri pamombe ndopakanoti mombe iyi ndo mombe yamuri kutaura nezvayo yamuri kuti irikiita 250 idiki haite 250 ora matsamba ari kupi ini ndopakuti mombe ine matsamba iyi so ndopakatanga kupikisana kuzvikwe zvinhu dzima rawo bhaya atorana nevanhu vake achichizobatwa isusu chizonzi fonerwa polisi yenzvimbo yewandogara ndokubva ranozvisika pajeri pandiri pana Alright, tiri kuita tichifamba tanzwa nyaya yeko but pane zvimwe zvinenge zvakataka kusarira mukutaura umu. Tikada kutanga nekuziva kuti igore ripi raiitika zvinhu izvi ende inzvimbo ipi zvakaitikira. Okay, alright. It was 2021. Paitika zvinhu izvi munzvimbo yekwamakosa nemakaha ndokwakaitika zvinhu izvi nekuti mombe yakabirwa munzvimbo yekwamakosa then tikazosungirwa kuno nzvimbo inonzi yemakaha ndokwatakazosungira saka polisi iri yekwamakosa zvakare ndo yakazotisunga. Pekuchitanga kutaura wataura kuti iwo zvekuba mombe wanga uri mumwe chete but ndichinzwa uchizotaura mazinge mavaviri. Musi wakaba mombe iwewe waiva uri mumwe chete? Kwete, taiva vaviri. Taiva tiri vaviri neshamwari yangu. Ipapo ndida kunyatsonzwa kuti ini muri vaviri nemi nokuti mombe hachizi chinhu chidiki. Makakwanisa sei kunyatsotora mombe kubuda naye mudanga? Ndeipi strategy yamaishandisa kuti ndezvipi nzira dzamakashandisa kuti mukwanise kubuda naye pasina kuonai mugozofamba kuenda kwese kuzonosungwa asi kumbopinda uchitora mombe ndoda kuona zvinoitika panguva yacho kana uchinge watosvika panguva iyoyo unenge watova neshungu chaidzo shavi rimwe kutoti ndakutoita zvinhu izvi zvitofanira kunge zvitoita. Tiri vaviri kudaro takakwanisa kubata mombe zveshuwa. Mombe takaiona iri mudanga tikakwanisa kuisunga kozitanga tine tambo yataishandisa. Takakwanisa kufamba mukati meusiku tichienda isu tichizama kunzvenga vanhu ende zveshuwa vanhu taitonzvenga zimara tasvika pamba pemunhu wataida kunotengesera mombe. Zviri zvokutoti ini ndainyatsokuona kuti zvinhu izvi hazvisi zvega taimbotonyetsana munzira tichifamba kudaro nemumwe wangu taitombosvika panguva yekupikisana zvenharo zvezve tosvika panguva yekutomborasika kana nzira zimara takazosvika kwakuma44 kunze kwakunoedza but vanhu vanga vasimuka zvekuma around 8 manheru tichienda kunzvimbo iyi panhu pasina tingati
8 kilometers. Alright. Tanzwa kuti mudzimai wako anga akazvitakura panguva yacho aiva pamuviri pake panga pakura sei? Panga pakura zvokuti kuma weeks akanga ave kutoenda kumberi kwacho kwakanga kwakuti unobatsirwa mwana. Sekuti zvanga zvatopresa ari ikoko kuleba kwangari. Ndo zvakazoita kuti muite pfungwa dzekuti arega ndinoba mombe zvangu nditengese. Ndo pandakazopindwa nepfungwa iyi yekutora mombe. But zvakadaro zvazvo zvakandidzidzisa chimwe chinhu kozi zvino nanhasi uno ndinonzwa kutonyara nazvo kuti shuwa ndakaita zvinhu zvakadafana nezvizvi. Kana wepabasa pandaishanda pawakanzwa kuti ndakaba mombe zvakawashamisa kuti nekuti vanondiziva ndichinzi tech master kana kuti sprinkler. Wakashaya kuziva kuti shuwa here atoba mombe kana kuti chii chanyatso kuitika chaizvo. But zvakanga zvatoitika ndakanga ndatoronga zvinhu izvozvo ndatosajesa kuti nini ndofanira kunge ndichitora mombe kuti nini ndionenge ndichibudirira panguva iyi. Nekusaziva kuti mombe yaizotongwa makore akadii handaiziva izvozvo zvakanga zvisimo mandiri. But pandakazoona kuti chakaipa ichi kuba uchibatwa kwakaipa than kuba usingabatwa. Ukabatwa zvako wagadzira problem. Zvinenge zvapera. Tinoda kuenda kukoti. Muzuva ratapinda mukoti isusu. Takazopinda musupi isusu nenyaya yedu yamuri kutaura. Mukoti takapinda musi wa 20 December 2021. 2021. Tapinda hedu mukoti neshamwari yedu ndizvoka. Iwewe neshamwari yako ndofunga muri mukoti momwe makatongwa mutongo wakamira sei? Takatongwa 9 years nine mumwe wangu. Iwe nemumwe wako. 9 years in prison. Muchipiwa mutongo. Iwo wakanzwa sei? Nekuti 9 years hadzizi 9 weeks or 9 months. Hazina kujairika. Ndakarwadziwa mukati memoyo chaimo, mukati memoyo ndo mandakanzwira pain. Misodzi mweya minyoronyoro ikatanga kuuya panguva iyi nekuti ndakanga ndisina mbotarise zvinhu zvakafana neizvozvo. Panguva iyo ndo zvandakanzwa izvozvo chinzi 9 years in prison. Ndakafunga kuti pamwe handichabudi kwandiri kuenda uko. Mheno zvandakangonzwa zvinhu zvacho handinganzwa. Zvakanaka. Maiva nemumiriri here muri mukoti momo? Taiva tisina. Manga musina mumiriri. Mudzimai wako anga ari mweri musi wacho? Mudzimai wangu anga asimo mukoti, anga ari panze, yanga iri nguva yeCovid. Saka hamuna kukwanisa kumuona kana kuti? Takaonana asi zvaiva nesocial distance panguva yacho. Chiona madhamu wakazvitakura panguva iyi wachibvunza kuti kuiwo wakanyatsozvifambisawo sei? Wakangodii kuita zvimwe kudani? Akashokekana zvokuti ndakanga kuzotomunyaradza kuti mwa wangu kana asingasori zvinodaro kuti hameno kana kuri kuronga kwaMwariwo hatingawapikise tongoita sezvavareva ngatigamuchire zvinhu zviripo. Isusu pane kuti tirambe chifunga zvokumashure ngatitofunge kumberi kuti toita sei panguva iyi. Ndofunga panguva yatida kusvika ndeyekuti muri Zimbabwe vangada kuziva kuti Claytos Gwarada iwe uchikura upenyu hwako baba namai kana kuti hatizivi kuti akakurera ndiani upenyu hwako uchikura upenyu hwakanga hwakaita sei uchizosvika pakuzenge wane mudzimai wako? Alright. Upenyu hwangu ndichikura inini hwairwadza. Handidi kunyeba zvangu. Upenyu hwangu ndichikura hwairwadza. Ndakakura upenyu hwekuti baba namai wangu wadhivorsa. Wadhivorsa kudaro ndakatorwa namai pamwe chete nehanzvadzi dzangu 2 dzandaisira kumashure anga ari matwins tiri vatatu takadaro tichienda kumusha kwamai. Kumusha kwamai ndakakugara pamwe chete nehanzvadzi dzangu zvinhu zvichirwadza. Munongoziva kana uri muzukuru unenge uchifunga kuti nini ndiri kudzvanyirirwa ndiri kuitwa utsinya. But nekufamba kwetime unonyatsona kuti inini wani ndindaitodiwa kudarika wawaifungira kuti ndiwo wari kusevhwa. Nekuda kwokuti taibatwa zvinhu zvairwadza tichiri vadiki. Ndo makuriro andakaita. Baba ndaingoita wekungonzwawo kuti kune munhu anonzi baba. Baba ndakazotanga kuya chato zvekumagrade 5. Ndipo ndakazotanga kuona kuti ndo zvakaita baba wangu izvi. Ndizvokaita baba wangu izvi. Ndichitoti dzimwe nguva ndichifamba kana ndichibva kuchikoro inini apa ndisina bhutsi panguva yacho futi. Ukaona mumwe munhu wakambofungidzira unenge uchine image yababa wako handitika
uchiona munhu ari kuuya kumberi kwako unofunga kuti ndiye baba wako, unotanga kuti asi baba wangu iye, unotopesana naye utonoti zvishuwa hazi dai ari ndiye andiziva. Kudzimana ndakuzozivawo baba wangu, ndakuaziva. Ndakazotanga kuziva kumusha kwedu ndanga ndatowa grade 7. Grade 7 ndopona ndotanga kuziva kumusha kwedu. Mushure monge kwatofa baba mukuru, amai vangu vakanga kugara paHarare. Ndopanguva yavo kanonegoshieta mheno zvakavanoita ikoko, kudzimana ndazotenderwa kunzi ndiende kupi kumusha kwababa vangu. Ndakanosvika kumusha kwababa vangu ndizvo zvazviri okay, ndaziva kumusha kwababa vangu zvishwa. But life yakanga isina kunyatsomira zvakanaka. Zvinhu zvakanga zvakangoita kunge kungobhenda. Zvokuti chinhu chandakatanga kunzwisisa kuti inini ndinenge ndinongogonawo muupenyu, ndakatanga kutamba. Ndaigona kutamba zvisingaiti radio, zvokuti ndaiti kana ndikanzi pangoitwa kana party kana kuchikoro kwazoinzwa zvakati, kuchikoro matichers aindiziva nekuda kwezvinhu zvakawanda wanda. Mungu muklasi ndanga ndisiri munhu akakatonyanya ari mabest, but ndaiwa pamedium zvokuti ndaikwanisa kunzwisisa zvimwe zvinhu ndongoenda ndiri. Saka zvakanga zvisina kungondimirawo zvakanaka. Ndatanga kunzwisisa kuti ndogona kutamba. Kutamba kwekweyo kwandaona kuti kunenge kwaenda, ndazonzwisisa kuti aiwa inini ndogona kuimba ini. Ndakasvika panguva yekuti nyangwe pamusha ndaiimba ndichirova drum, ndichirova mabhisi padrum ngeDJ Fantan, ndichirova ndotanga kutoimba. Vanhu vese unotoona kutotanga kunakirwa, kunyangwe nambuya vangu nasekuru vangu nedzimwe vaitotanga kunakirwa neni paipai. Up to now ndichiri kungoita saizvozvo, ndichingodaro. Saka life hainga isina kunyatsomira zvakanaka. Ndini ndakanga ndakuda kutozama kuigadzirisa kuti ipinde murodhi inomire zvakanaka. Mudzimai apa makazosangana rini muchitora ini mudzimai? Okay, ndakanganwa ipapo. Mudzimai ndakazosangana naye 2020 tichida nopinda 2021, tasina mbogara nguva yakareba. 2020 muno Mamtoko, iye ari wekuNyamzizi. Ndakasangana naye ndichishandira Mamtoko pakambani imwe inonzi Susque Lodge iri Mamtoko. Tichazve construction futi papo. Ndo pandakasanganawo nemudzimai wangu chivhakacha zvedu unonzi muNyamzizi muNyadzonya chinopinda imomo. Ndo pandakasangana nemudzimai wangu chibva ndatora mudzimai muri muna October. Alright, Claytos, tanzwa nyaya yako yese maiti kuita mhosva wapiwa mutongo wako we9 years. Tinoziva kuti muri muno mukati mejeri mune zvakawanda maprogram amunoitiswa, ende 9 years hadzizi diki, dzakati wandei, hadzingangopereka munhu wakangogara uchidziya zuva richibuda richinyura hazviiti. Saka tinonzwa kuti kuno kupresentwa nemaprogram akawanda akaintroducedwa. Iwewo ndeipowo program yauri kuita uri mukati mejeri, ende zvauri kudzidza kubva paprogram yauri kuita uri mukati mejeri? Inini ndasina program yandaenda ndina kunyatsokuita pari zvamanje manje, nekuda kwokuti klasi yandichiri klasi inokontrola zvakawanda. Ndikumbotora nguva yekuti tinombonowaka tichingoramba tichibuildika, sezvo ndo zvandaiwandira zvandaingoita panze. Ndichingoramba ndichiita basa rangu irori rekuimba, ndorora ndainyatsobhesa naro. Ndinotora nguva yangu ndichinyatsonyora mabhuku angu nendinawo andokwanisa kunyatsonyora. Ndodivira ndakawandira zvangu inini ndiri mukati menzvimbo inoyi. Asi ndadzidza kuti hongu asi mhosva haina kunaka kupara, but kupinda mujeri hakuna kunaka. Asi dzimwe nguva kunenge kwakanaka, kunenge kune kudzidzisa kukuru kwakuinako mukati meupenyu. Kana uchinge watosvika mukati menzvimbo inonzi jere, uchinge watopinda mairi, uchirega kuramba uchifunganya zviri kumashure, uchingoti ndo zvazvingori, tinongoramba tichingoba tichidzoka kujere, tichiramba chinoba chinodzoka. Kana kari kekutanga ngakangovewo kekutanga, wanga usingazivi. Kana wauya kekutanga ndopaunokwanisa kutora zvakawanda. Okay, iyi mhosva, iyi zvakadai. Hatinotarisiro turamba uchizodzoka futi zvakare muno. Asi iyi nzvimbo yakanaka inokwanisa kudzidzisa munhu kudzoka mucommunity achinogara zvakanaka nevamwe. Mataura kuti pamakazopinda muusungwa mudzimai wenyu akasara kunze. Panguva ino ndapi mashoko amungadawo kutaura kune mudzimai wenyu akasara kunze uko imi muchizoenda muusungwa uno? Mashoko andingangoda kutaura ndekuti mudzimai wangu chengetwa naMwari, Mwari ndiye anochengeta. Iwe namata. Nekuda kwekuti inini handizivi kuti chakaita kuti ndizonge ndichipara mhosva ichi. Dzimweni dzenguva pane zvandinoda kunzi ndidzidze kana kuti ndiite mukati meupenyu.
ufana ndongomanzwisisa iwo ndokumbira umanzwisise asi ndakatadza ndichiziva kuti ndakakutadzira kusvika zvakakurwadza zvokusvika pakuchengeta mwana wega iwewe pasina kana sapoti yangu inini baba wemwana ndinopa utenda kwakadaro uchichengetawo mwana zvauri kuita uramba wakangoshingawo. Vanombe vachikushanyira here mudzimai wenyu kana kuti hama dzenyu dzinombe dzichikushanyira here? Mudzimai anomboya achindishanyira chimboya nemwana ngoti umboonawo mwana kura kwake kwaari kuita kana hama dzinouya dzichindishanyira. Pakazoberekwa mwana mukomana here? Mwana mukomana anonzi Kovasi Chigwarada. Kovasi Chigwarada. Yes. Alright. Pane pamataura imimi kuti inini ndinoda zvekuimba. Pane mazita mambotaura so muchiti kubasa ndaizikana. Mazita anga ari mazita ekuti kugona kuimba here kana kuti kugona basa. Pane mairiso amataura. Vanhu vaiti kugona kuimba. Vaiti kugona kuimba. Take Master Springler. Take Master Springler. Izita remangoma, izita remusic. Ndeipi musambo wamunoimba imimi wakamira? Ndoimba zimdanzo. Munoimba zimdanzo? Ndosanganisa zimdanzo, kuzimdanzo ikoko ndichirowa mahardcore, ndichirowa reggae, chingodaro reggae ndorowa zvakare kana ma-R&B ndichirowa zvakare. Alright. Toda kuti mumbotitira kadiki-diki muchingwa chidiki-diki timbonzwa kuti zveshuwa bosi tinogona kusimbisana pazvikona pasina zviri kubuda pasina zviripo asi tiri kuti panguva ino vambonzwa mhuri yeZimbabwe kuti aiwa muimbi zveshuwa mazita haana kungouya. Take Master come again, aka Springler. It's a world to catch Bongare Black. Pekoni family wakasarudzwa naMwari namata iwe namata kuti upinde denga zvaunoshovera iwo Mwari vanozviona namata iwe namata kuti upinde denga zvaunoshovera iwo Mwari vanozviona zvaunoshovera vanozviona kungova namata chete watopona chimwe chichaungavapa tenzi chingova namata chero une benzi panyika pano tiri kutandara kungosesekedza nguva tichirarama iwandei chete pauchazofunganya warasikirwa nevaunoda yakwana ngova pasachande kana jekero vhesi waiwewe zvichitisu mashasha mvura yanova yauya yave kurakasha pasisina kana nguva yekubatanidza saka tiri kuti timunamate Mwari chimbomire mitoriro timunamate Mwari wedu ndewe minana takasikwa tiri marudzi tiri kunzwanana iwe wakasarudzwa naMwari namata iwe namata kuti upinde denga zvaunoshovera iwo Mwari vanozviona makadarire mukoma Sauro zviri kungonzi akaenda Sauro musoro wegudo chachinokoro makadarire mukoma Sauro zviri kungonzi akaenda Sauro musoro wegudo chachinokoro ndaifunga kuti tichasangana mukuchema nekufara tichisimbisana asi Satani akandishaisa mukana akandisiya ndine bundu mwana azvina wazomuhosva mukoma ngoma ndiri kumhanya mukoma Sauro nguva ichakwana ndichatevera nzvimbo yangu kumusoro mondichengetera take Master again empty fire take Master Spring it's a way to get Bongare Black Pekoni family aiwa nini hangu handifunga kuti maisimbisana zveshuwa munoimba ndanzwa kuti Sauro ndimukoma Soja Love ndizvozvo munogona kutiudza here kuti ndokakabva inspiration here kana kuti mukoma Sauro panguva yandaingoitawo zvekungodzidzira mangoma izvozvi ndaingonakirwa nemusic dzawo chingotenderera masongo aSoja Love chisara ndaingoti inini ndoda kuzomboenda kushowa naSoja Love ndichingoona zvinhu zvakadaro chingoti Soja Love takumboimba naye saka pakazongodaiwo azongotorwa nenguva azongorwadziwa zvongosvika pakuzongoimba kuti aiwa zvakaitika kudhara asi mumwoyo zvandibaya magaisi saka ndizvozvo saka imimi nderupi rubatsiro rwamungada kumhuri yeZimbabwe tanzwa kuti munoimba muri muno mukati mejere mukunyora-nyorawo mabhuku enyu ndezvipi zvamungada kubatsirwa nazvo muri mukati meusungwa panguva ino?
Zvino zvandinofunga kuti ndingangobatsirwa nazvo ka chekutanga dai wangoti panguva yekumhurisa nemamwe ma-DJs wachiti kuti tirambe tichijairira instrument, tirambe chingojairira nekuzongoti kana chinge tabudawo ukwanisa kuona munhu anondisimudza panguva yekuti ndichazotora futi nguva ndichitsvaga mari ndichitanga kana kuzofunga kuda kuzobira mumwe munhu chasangana miedzo yekuti ndiende futi kustudio ndinokwanisa kunge ndichirekodha music dzangu. Kunoone nguva achiti umufana uyu anenge ane future uyu kana kuti azvinitsamira zvakanaka pa ndingaingowakumbirawo kuti dai Mwari wangopindawo mumwoyo yavo vangoti regai timbotesta munin'ina wedu timboona kuti anokwanisa kunge here achisimudza mafans achinakidza vanhu. Ndo zvinhu zvandaitira kungoti kudai wandai zvandaifunga kuti dai vanhu vandibatsirawo nazvo kukwanisa kurekodhawo music dzangu. Alright, takusvika pakupendera chirongwa chedu ndofunga tichipendera tingada kuziva kuti saka imimi maseva makore akawanda sei pasara mangani uyezve kana mune zvimwe zviri pamwoyo penyu Claytos aona kutaurawo zvatasirira ndongo yacho kana tinokupa tichivhara edu chirongwa chedu. Alright, so ndapika 2.8 months pa 6 years because ndakazobvisirwa 3 years nejail ndikasarwa ne6 years saka pa 6 years 2.8 ndodzandapika idzo zonse. Handisingango zvimwe zvatingati tasirira ngoti nguva yedu ingazonzi inotidya bate ndaitoda kumbonyatsa kukopaidza mangoma zvokunyatsa kuramba nichingokopaidza meno zvokupinda aiwa ndikuda kwekuti zveshuwa nguva tinenge tisina asi tinovimba kuti ipapa pakachidimbuka mangoita vanhu vatonzwa kuti Claytos anorova mangoma anonyatsogona. Tinokutenda Claytos Gwarada ndizvoka nemukana uno wawatipa kuti tigone kutaura newe. Tinongovimbawo kuti wati pasara mangani zvandaunyatsonzwa apa asara kwasara 3.400 ndizvo zvatingati 3.4 kuti chawa nenguva yako yakanaka. Tinovimbawo kuti vakunzwawo chimbo kana ari maproducer madj nechimbo chako chawaisawo mhuri yeZimbabwe toda kumbogadzirirwa mukana utese wekuriyesa emhuri yeZimbabwe. Ndiyo nyaya yatanga tinayo mukomana anonzi Claytos Gwarada ane makore 27 ari muno muusungwa ari pano pamutoko prison manzwawo dzidziso dzaatipa imimi nesuwo kuno kuti nyaya yekutora zvisiri zvako inozongokupinza nataisireva unozorangarira kuti dai ndakangogona kuti pfungwa idzodzo dzandibata ndakafunga kuti zvimwe zvinobata zvinenge zvatokubata zvozokusiya muusungwa. Regai ndikutendei nekuona chirongo kwamamuchita, rambei muchionawo chirongo ichocho uyezve rambeiwo makomenzi enyu amunoisa iwayo totodzidzawo pane zvamunenge muchitiudza kuti tigadzise tichigadzirisawo. Rambai muchiona chirongwa chedu, musakangana kulike, kufollowa, kusubscribe uyezve musakangana kudzawo hama dzenyu. Ndogara kutaura kuti tell a friend, audzawo a friend about Sly Media TV muchionawo zvirongwa zvatinenge tichikuudzirai. Until we meet next time, regai ndikusiyei ndini wenyu Pelagia Wakampurwa kana kuti Sokostina. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.